pari pana bomusiri papona pona ine topi red Oyo. zvasatani pane zvangomecha pavari nerimwe shoko rawataurira saka vabva vandifungisa nyaya yevamhumzi vakaenda kuchikidzira murume wavo esi murume wacho aita zvejimu ndobva vagadzira chimasiki chavo ndobva vaisa nyanga chichi unosasatani mumabhuku zvanenge ndobva vatora zigauni reblack murume wacho apinda pagedhi vamunzwa vamuhwandira so pane chimwe chiruva chihombe chepamba pavo anyatsomuhwandira murume achiuya so ndobva vati murume anoita sei anovhunduka zvamba kachila aiwa watatatisita mapesinari right murume ndovafamba vanopinda ke pamudheni mukadzi ndokutera ndobvabvisachi zigauni riri mukadzi ndobvati sei muchifamba usiku imimi kumukavhundusikwa sei musingavhunduki sei muchinavhunduka munhu akuvhundutsirai pagedha kunoza murume akachila angoti chii angoti handitye satani bos ndogara nehanzvadzi yake wakamboona here munhu anodhiraivha mota ine registration yekubotswana iye ari muzimbabwe hazviitika ane license yekusouth africa obva aita passport yekutanzania akaberekerwa kuLesotho apa achibva kuMalawi apa achitaura shona